Pamandituma kumonda pepe kuti ndinotora nzungu dzenyuka ndasvika chibage chenyu chakaita kunonzi kudonedzwa pasi zvinokonzereswa neizvozvo kudonedzwa pasi mama papa nekunge 6-7 zvibage zvanga zvakadonedzwa pasi aiwa mwanangu hakusi kudonedzwa pasi uri kureva chibage chiri kudhunduruko kwaibatwa ihwizana senzena handiti ndikoko mama aiwa chibage chiya chakaoma mwanangu saka zvazvinoita chibage kana chakaomaka chinomunwa nemujuru chodonha pasi zvekutoti ipapa ndandiri kutofunga kuti ndigozonotaura navhovho naamai vaive kuseri kwegomoko vanombozotibatsira kuita maricho kuti vandibatsire kukoho
kana senze nabva kuharare ndinotenda kuti anouya netuma senze ndozova paka mari yekutenda kuti vatenge tuma dziringi. Oh. Asina mama. Kwemi munogotsvaga vamwe vanhu kuti vakubatsirise kukohwa kwacho kwamukutaura. Anti nini murore uyu ndiripo here? Tongoenda katitu tonokuwateka. Toita kuenda tiri tu inini nani manje. Mamaza, ndikureva kuti inini nemi toenda tiri tu tonokuwa isusu. Makoti wangu unotisekesa chaizvo. Wakuda manje zvekupinda mumunda. Hausiri wewe waiti ukapinda mumunda unotorwara zvekusvika pakufa. Wakuda kundibatsira kukohwa mwanangu. Mama mungatitire zvezvi anti zvanga zviri zvekuyema here. Besides anti ezvinezvi ndakuziva zvimwe zvakawanda anti mukondidzidzise here. Tongoenda teka mama. Kana uri kudaro zvako mwanangu zvakanaka. Unoenda unondibatsira. Asi ivhovho naamai vekuseri kwegomo kundinongotaura navo. Ndachibage chiri mumunda muchakawandisa hatingambochigona tiri vaviri. Kana zvakadaro zvakanaka mama. Ndizvozvo mwanangu. Nai mama. Iye nasa chino tikubobika nekumanere. Inini ndandagadza kapoto yenyemba iyi. Ndazozvifunga manje kuti paya patakabika nyemba wakati haudzifarire. Saka iwe unenge wakutoenda kugarden kwaunotema maveji tobika sadza. Zvesvo mama inondidzifarire ino. Saka ndigaenditeka ndichinotema muri wacho nokuti kuti ndibike kunze kuchiri kwakachena. Aiwa ndizvozvo mwanangu. Asi iwe paunobva kumugarden kukoko. Unogona kusvika inini ndarara. Ndamhepo iri kuita panza apo nemakuta aitikaka. Zino rangu ndaakurinzwa kumunyamunya mukati umura akundirwadza. Unogona kusvika ndarara mwanangu. Ewa zvina kushata mama. Saka chiregai ndidzie ndinotema muri wachona. Ndongobika zvangu kana muchinge marara ndongokumutsa imbudye. Aiwa zvakanaka yamai vangu. Ndakwanza kuenda nokumusha mangwana makuseni nekuti kwaita trip yekuenda kuKongo saka ndowego kutomukira kuenda kumusha. Ewa kana zviri zvebasa mukoma ka enda henyu kubasa nekuti basa ndorakakosha. Ini ndoenda hangu kumusha asi ndisingazivi hangu kuti mimi munozoteera rini kumusha kwacho. Pakuteera pandikanye nekuti mafambiro emuroad anonetsa kuti ndipredicte kuti mangwana ndodzoka nokuswera mangwana handizozivi kuti kumusha muchazongonaonda wei. Ko tadii kuti sezvo nguva dzichiripo kudaika toenda hedu kunotsvaga grocery nekuti kumusha uko kako ndakasiya grocery pasisina rapera mafuta angatopera zvavo neshuga zvese. Zviri zvegrocery usanyanya zvidya kumoyo mwana wamai vangu. Grocery ndonotengera kwandiri kuenda kwarakachipa ndoandaiona ari kumusha. Aiwa zvina kana kumboipa hazvo. Asi ndanditori nechimwe chikumbiro muko. Chaivoti. Kuti ndiuye kunokuka ndandakakwereta mari yetransport. Une musikana uya uya wamuraini medu anonzi Vovo uya we. Ndiye akandipa mari yetransport yekuti ndiuye kunoku. Saka ndanichikumbirawo kuti nii mundipowo $5 yacho ndiende kunomudzorera zvangu. Inini mari chaiyo handina. Mari yandikwanisa kuwana ndeyako yebhazi chete iyo. Zvekuti mari yawakakwereta kuna Vovo yaka. Ndozvanjimupa pandoya kumusha ikoko. Mukoma. Manje naVovo ndapinda mawani ndikatsokera ndisina mari yake. Hazvinetsi ukangosvika muno manifonera ndotaura naye ndomudzo kuti mari ndikuya naye. Zviri so simbo wani. Chinonetsa chipa. Wakaiti kana madaro henyu. Aiwa hazvina kuipa hazvo mukoma ndomukira hangu ndichienda kumusha mangwana. Ana mama ndotovaudza kuti mati muri kutevera. Ndotevera muzongonaunda svika kozi mafambiro emuroad azikoni ndinofamba zengozofamba kwemagonyeti.